Kuna amai ibasa kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore. Asika tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko ari kusanganikwa nawo nanamai vari kuchengeta vana vane urema. Asiwo tinopembererawo zvakare hushingi, hugamba, humare hunanamai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa tiri kudziva rasekwa 3 uko kune mudzimai ane makore 31 anonzi Malaika Chinamira ane vana 2. Dangwe rake tinotenda ndiye ane condition yeCP. Ngatinzwei kuti mudzimai uyu akaziva sei kuti mwana ane dambudziko. Iye zvinezvi muri kuzvifambisa sei nekunaya kuri kuita mvura uku, madhaka kanjani? Madhaka akawanda zvisingaiti. Otokotafamba kwamira maplastiki. Mutochadofamba sei? Ayo, kuuya kwemvura ndokuuyawo kweupenyu. Ndinoona kunyange zvinhu zvinenge zvakafa zvazvo zvakutomuka muka. Zvakutomukawo. Mai Tino, iye zvinezvi Tino ane 8 years. Makaziva sei imimi kuti Tino ane problem iri pari? Makazviona muchiri kuchipatara here kana kuti makatomboya kumba nemwana kwakuzoona kuti panenge pane zvisina kuringana? Pana Tino ndakamuzvara handina chandakaona. Ane 7 months ndopanera mwana haasi kufamba kana kugara kukambairawo. Ndikati arege ndidzoke kuchipatara. Ndakadzoka kuchipatara ndopandakaripa wakatarisa kadhi rangu since akamboenda kunesari kuHarare Hospital. Ndabva ndadzoserwa kuchipatara kuParire Nyatwa kuti ndobva ndarifewa Parire Nyatwa kuHarare Hospital. Ndobva vamuona ndopa ndakatonzi chienda unoona madhokota ekuCRU kuriyambo. Ndopa wakatanga kuiswa maexercise. Pesa pamatsanangurirwe here ende mataranya ekuti anzi manesi vakaona kadhi rangu. Kadhi radii raive rakaitwa sei? Makatsanangurirwe zvaive pakadhi? Vakanditi vakatonibvunza mwana wenyu akambogwina ndikati handizivi. Ndobva vazotarisa kadhi rake rekuberekwa naro ranga rakanyorwa. Ndobva vati mwana akambogwina aine 3 days dzekuberekwa. Saka mwana aenda ne kuHarare Hospital. Saka mwana akagwina imimi hamuna kuzviziva? Vakangozvinyora pakadhi? Havana kukuudza iwo kuti ndozvaita mwana? Ndobva ndatobuda muchipatara nemwana kwakuya kumba. Ane 7 months ndopa ndakazozviona mwana asiri kugara kana kukambaira. Regai ndidzoke kuchipatara. Panguva yese yamagara naye muinaye iye haana kuzogwina? Aiwa, akanga agwina ari kuchipatara ikoko. Maenda imimi mauzgonzi mwana ane problem. Vakatsanangura here kuti problem iri pamwana yakamira yakadai mwana achazodai kana kuti haazokwanisa kuita izvi nezvizvi? Hapana zvakatsanangurwa panguva iyoyo. Dhokota akabva ndakazoenda kunoona kuCRU Harare Hospital. Akabva ati mwana munozoya naye kana ane 9 months agotanga kuita maexercise. Ndopa ndakatanga kuenda naye. But pari zvino handisi kukwanisa kuenda naye because ndakapedzisira kuenda naye aine 3 years. Nekushaya mari hamuna kuzokwanisa kuenda. Tinoona isusu kuti paunoudzwa kunzi mwana ane dambudziko hazvisi zvinhu zvokuti unobva wangoti zvakanaka. Imimi muchiudzwa imimi kunzi endai kuCRU. KuCRU makanoona zvakasiyana muchiona vamwe vana variko. Makazvigamuchira sei makutoziva kuti mwana wangu ane problem uye ndikunzi ndiende naye uko kunoita maexercises? Pekutanga pandakatoenda ndakaenda naye ndisingatombozivi kunoitwa nezvei. Ndaenda naye zvikanzi kuti mwana ndakasiri dhere maexercise. Saka bana mwana ndakakwanisa kuona karemara zvinhu zvakandinetsa zvikandirwadza. Ndinaye ndichingogara ndinaye kudya chaicho chochicheroka uchimufidha zvinhu zvinenge zvakarema uchitobika chikafu saicho ingorega ndipe mwana. Pandakazotanga kuenda naye kumaexercise ndopandakazosvika ikoko zvakatozondisimbisa kuti mwana unotomba rudo rwakatokwana ende unenge wakufila comfortable. Waona zviri unotozoti zvangu zvinenge zviri nani waona zvimwe. Ndo zvanga zvichiitika. Maudzwa kuti mimi mwana ane problem uye achazoda kuita maexercise. Pamakaya kuzotaura nababa makuudzawo dzimwe kuti tine shakwari dzedu nehama dzedu kuti munoziva kuti ini mwana wangu haasati akugara haasi kukambaira nekuda kwekuti ane problem. Vakatokudza kuti CP here? Makatsanangura kuti mwana wangu ane CP. Vanhu vakazvitora sei? Bocho zvakatovanetsa kusvika wakatozosvika wakatsvaga mumwe mukadzi wawakatora. Mukadzi iye akatanga kugara mumba mangu kusvika ndikazosiyana navo. Nekuda kwemwana? Nekuda kwekuti mwana aita problem? Vachitaura vanoti vakazviitire?
ivo vanga vasingataure vachitoti hazvimwana undozvida ndinomuda mwana wangu but kumukadzi uyu anga akuita zvemushonga achiita sei kusvika ndichizoona imwe mishonga iri pai iri mumba ndikasvika pakubuda nemwana ndikandokwanisa kurerwa mwana bcause anga angorwara akasingaperi ndaingogara ndiri kuchipatara nguva zhinji. Vakatonotora mukadzi vakauya naye mamuri kutoita barika. Chikonzo icho ingori nyaya yekuti mwana anga aberekwa aine problem. Mukadzi wacho akatoyanga aine nhumbu akati nhumbu ndeyababa ako vakatozvara mwana. Ndezvipi mimi zvekuti mungatitsanangurire kuti Tino ari kurarama sei zvinhu zvekuti pamakore ave iye zvinezvi anofanira kunge achizviitira ega asi imimi ndimi muchiri kungomuitira. Pana Tino ndototi zvinhu zvizhinji ndomubetseredza kudya anombodya anodya ega asi lese zvekuti wafamba naye unenge uchitomudyisa kuti asaita sei asazara tsvina kutoilet wanoenda ega but kana usiripo zvekuti haupo wabuda akaudza munhu akatadza kuzvinzwa anogona kuona mwana aita sei amisa. Itori dambudziko iroro kuti pamwe pacho unongototi kana ndine pamba kana ukamusiya unongoti ndimuite sei ndisiye ndakamisa kuti asazomesa zvinhu. Kugeza anozvigezera ega ndotomugezesa ndine ega hakwanisi bcause anoshandisa roko 1. Anofamba here anombofamba anotaura here kutaura ndonzwanana zvada munhu anonzwanana naye asingazonane naye aite sei hazvinzwi kufamba anongofamba mashort distance zvekuti anozofamba kuti ndoti kundotuma mwana kumashopu hakwanisi. Mataura nyaya yekuenda kumaexercise kuCRU kumaexercise amusisaende zvinezvi mazuva amaienda imimi mwana akabatsirika here? Akabetsereka zvazviri nani nekuendawo kuchechi achibetserwawo ndoenda kuchechi kuzisisi achibetserekawo ikoko achiita sei ndopandakatoonawo chenji achitotangawo kuchinja. Ko iye zvinezvi baba varimo here muupenyu hwemwana noti muti ati anotokushaya mari yekuti ndikwire ndiende mwana kumaexercise ivo vari kuti kudii vari kubatsira here pakukura kwemwana? Pamwe pacho ukavafonera vanoti zvinhu zvakandiomera pamwe pacho unotumirawo kana $10 kana $20 kwete zvepese pese zveapo neapo zvoti pamwe pagore vanogona kutopedza gore vasina nombotumira mari. Saka iwe unongoti unoti zvinhu zvacho hazvinotomira mushe ndikaenda kumusika ukaona 50 cents ungotengerawo vana muro vanoita sei wodya wotenga usipo wachira vana but zvinge zvisiri kubatana. Ko hama dzababa vaTino varimo here muupenyu hwemwana hongu dzimwe nguva muri tumapesana ko hama vakamugamuchira here mwana mumusha mavo? Hapana hama inombomuchengeta mbuya vake vanomuda but havanawo mari. Hapana hama inombomuchengeta ndingatonyepa. Mbuya vake vanomuda? Vanomuda but havana mari. Vanogara kuStone Ridge asi vanoacknowledge kuti muzukuru wavo ndinomuda akadaro. Aiwa vanomuda. Tiri muchirongwa Twice a Mother ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Nekuda kwekuti Tino ane disability iri pari ndeapi matambudziko ari kusanganikwa nawo namai vake? Matambudziko andiri kusangana nawo pandakasangana nemurandarume wangu wechi2 ndine mwana wangu akaremara ndinotukwa zvokuti zvinhu zvinondinetsa mukurarama nekuda kwaTino zvokuti ndakutoona senge kuti problem yemwana ndiyakutokanganisa mumba mangu asi kuti ndimutore ndinomisa kuhama dzake kana kuna mai vangu munhu anoda kuitirwa keni munhu anenge ari pachiri achimuona achiita sei ukazonisa kune mubereki unoita senge wakumupa mutoro. Musati matorana vakanga vachinyatsozivera here kuti mune mwana atori nedambudziko? Vanga vachizviziva kuti ndine mwana akaremara vachitombonipa mari ndichitoendesa mwana kumaexercise vachitondipa mari vachiita sei pamwe zvinhu zvatooma mumba baba wake pawakaenda vake Tino vacho vachitondibetsera nemari vachiti achitenga chikafu ita so pandakazoita nhumbu yemwana tikatomboseparitana ndobva ndanogara kwagogo vangu ndagara kwagogo pavakazondiona ndobva ndadzoka
ndadzoka kudaro aiwa vanga vatoriraitwa chita sei ndobva vazotanga futi zvamanje manje apo ndakatombosara ndichigara ndega vaita musikanzwa yauya vanga vaita ndobva ndasara ndichigara ndega vakazodzoka bheki vakakumbira regero ndobva ndadzoka nokuti pamwe pacho unenge usinokanganisa vakabvunza chinhu ukadaira unoita senge wakanganisa vantu vakadzoka usina kuona usina kubika ava ndachivasiya unonga kuita senge vanongoti kuti tsvaga ndiite sei nditi apa ureda uite sei hauna wakutokutukira mwana chengeta mwana wako wakaremara ibva pano nemwana wako izvo zvinondibata pane ndisina kuita sei kutuka munhu nekuti ndikabuda ndikaenda kunotengesa zvimwe zvinondibata kuti ndosiya mwana ndoita sei ndinge ndichiitya kuti apano inoita keya naye unosaziri mwana anoitwa sei ndikabuda chero kuenda kwane chine ndamusiya pekuti itori emergency ndabuda ndikurumidza kudzoka ndinongobuda mwoyo wangu usina kuita sei usina kugadzikika ndopa ndozoti padambudziko iri randinoona nekuti handitozivi kuti ndobetsereka sei pakadaro nekuda kwemwana wangu kugeza chaiko chaiko chikatongomusiya zvamusiya ari unogona kuona ari zvaari boza hapana unokwanisa sei kubetsera ngekuti vachauya vachizviona mai vacho mudiki ndiyanotomboti pamwe kamugezesa lese ndikumhanya ndikamisa mba mudiki ndomudza chizorisa mwako mafuta oite sei omupfekedza ndodzoka mai manje ndiyanotombomubetsera. Muri kugara papi? Mune pekugara here pekuti munoti ndine pekukwanisa kuchengetera tino? Pekuchengetera tino zvaizvezvi handina ndozvodainde pawana parisetodhi handina pandakagara pamba pawabereki murume wangu but hapana peace vanogara vachingopopota vachingotaura zvavanoda unongosafile comfortable wakagara. Tino anoenda kuchikoro here? Akamboenda kuchikoro pa8 years ndozaidzi munguva vana vanotanga kuenda kuma5 years vachienda kuchikoro. Tino akaenda kuchikoro here kana kuti anoenda kuchikoro here? Tino haasi kana kuenda kuchikoro, mari yekutoenda kuchikoro kwacho handina. Zvikoro zvavo zvavanoenda zvinodhura handitombokwanisi kana kumuendesa kunoita sei. Kutomuchengeta kwacho already nditori naye handitokwanisi. Vana vangu vese vari 2 hapana ari kuenda kuchikoro. Umwe mudiki ane makore mangani? Mudiki ane 6 years. Asati akuenda futi kuchikoro. Saka handisi tindobetsereka sei pa. Tikatarisa muri kutaura nyaya yekuti mimi ndinoenda kunotengesa, ndizvo here zvokuti munoti mimi ndizvo zviri kukupai raramo yekuti mukwanise kutenga zvimwe chekudya nevana? Mambotaura futi nyaya yekuti dzimwe nguva munombopfekedza Tino madhaipasi? Kutomupfekedza kwacho pamwe pacho kutongomupfekedza kana tisheti yako uchitourselese uri kufamba unoita kuti mwana anogona kuzvimesa muroto ndibeta ndimupfekedze tisheti. Pamwe pacho anogona kukudza kuti da kuitawo weti, da kunonasa mvura, da kudii. Asi kana ndisiripo haakwanisi, hapana, anongozviitira ega. Kuchikoro haendi, kumupfekedza ndoonotomupfekedza. Chikafu chekudya chekutengesa kwacho ma10 ma50 cents, pamwe pacho zvezvi hazvitobhalansi. Munotengesei? Mazepe nemafriziti, but hazvitombobatani zvinhu zvacho. Munotengesera kupi? Totengesera paI1, DZ I1. Padyo nepamunogara? Padyo nepandogara pekuti ndodzoka ndichionawo chimwana. Asi hazvinge zvisiri kubatana zvinhu zvacho. Pamwe pacho ukaona chipatime kure unoendawo but hazvisi kubhalansa zvinhu zvacho. Munomboita mapart time? Asizve apo neapo kana wawana usina unenge wakatongogara pamba. Saka nguva yekuti munoenda kumapart time munoenda here mwana achirakarara modzoka achirakarara kuti munosirani mwana? Ndinogona kubuda naye kana ndogona kungobuda ndodzoka wakarara kana kuti vamuka kana ndombobva kupatengo kana pari padhuze rega ndimbonomhanya ndite sei ndione vana sinzi panenge pasina munhu anenge achivaona. Chimbotodzai zuva renyu rakamira sei? Munomuka nguvai mobva maitei? Kumuka ndirotomukawo kuseni kana zvekuma6 kana kuma5 ndosukawo ndotsvaira ndozomirira kuenda kunotengesawo kuma9 10 ma10 vana vakatengawo pabreak togara kuti tozotengesa kuma3 pabreak revana vanopinda masikati tozotengesa kuma4. Mungati here imimi dzimwe nguva mune dambudziko rekuti panorara mwana zvinhu zvekuti zvinoda kuwachwa nguva nenguva kana achinge arara musina kumupa madhaipasi kana kuti musina kumupfekedza tisheti? Zvinhu zvavo zvinoda kutowachwa nguva nenguva, zvinhu zvatino kunyanya bhozi apa pacho anotomuka akazviitira weti kunyanya, saka haizogarike mumba makadaro. Unenge waitoda sipo, pamwe pacho unenge usina, unenge wangoziva kuti zvitese zviome paunoona usipo woita sei wowacha, pamwe pacho kutozviwacha zvakadaro. Kuchechi mambotaura nyaya yekuti mimi munoenda kuchechi. Kuchechi koko mwana wenyu ane disability akagamuchirika here? Kuchechi ndichiri kugara kuruwa vaitoziva problem yemwana nemagariro andaiita, vakandibvunza ndikavatsanangurira, vaitowana nguva yavaimubetsera. Kunoku problem yemwana ndikugara kuDZ, problem yemwana vakaiona
but action handisati ndaita sei ndaiona. Tinongomhoresanawo tichiita sei tonamata todzoka kupi todzoka kumba. Tino anotamba nani? Pane vana here zvichida pamunogara kana kuti vemunharaunda vanhu vachitamba naTino? Patinogara vana varipo, chero munharaunda vana varimo, but haadi munhu anomuitira zvehasha. Sometimes anosvika papoindi kutotamba ega kana akatera vanhu vanenge vachitambawo vachikambaira kana akambosimba akafamba mashort distance anofamba anogona kudzoka pamba otozvigarira ega ozvitambira ega. Dzimwe nguva anoita zvokukambaira, dzimwe nguva ombosumuka ofamba. Mataura nyaya yekuma-exercise mimi mati makapedzera kuenda aine 3 years zvekuti munoona kuti zvichida pamwe dai makaramba muchienda kuma-exercises pamwe akakwanisa kusimba kudarika zvaari yezvinezvi. Aigona kudai akatochinja, but nenyaya yekushaya mari unenge kungomisa ma-exercise andakaudzwa ndichingoitawo ndiri kumba, but kumba nekuchipatara zvinenge zvaita sei zvinenge zvasiyana. Anoswera achiitei Tino? Munhu anofariro here zvemumhanzi? Ane matoys aanotambisa here? Anofarira kuitei? Tino anofarira zvekutamba, but matoys anenge asina. Akatonzwawo munext medu kana maridzwa redhiyo anototamba. Mune mukadzi anogara munext imomo anofarirana naye, uchero ukatomugeza anotopinda imomo otamba naye. Anozongobudawo ukamudza kuti uya udye ndopanoya kudya. Kana asipo anenge atori panze akazvigarira zvake achizvitambira ega, kangoda akanotambisa madhaga ake. Kana ainewo matoy apiwawo neshamwari dzinenge dzangouyawo dzamupa anotambisa izvozvo. Mataura kuti akanzwa redhiyo munext anototamba. Ko dzekuchechi munomboimba here naye? Dzekuchechi akanzwa dzekuchechi anodzifarira here? Anotamba here? Dzekuchechi towanzoridza chitoredza zvangu foni anenge achitotera kutonzwa ndekuchechi anofara zisingaito ntomona kusekerera chinyumwirera ari pahari. Zvino pakutamba apa anombosumudza here makumwe notoziva kuti ZCC inonzi kana simendi vanotsindira kana anogona kutoti akamira kana pamadziro panenge akasimuka akamira anenge achitotamba akamira ipapo achitomunakidza. Kosimba nasimba zvinowirirana zvakadii? Nekuti dzimwe nguva tinoona vamwe akaona kuti umwe wangu uyu haasi kufamba anobva amusiya atambe naye. Simba mukoma wake anomutora sei? Simba mukoma wake anovada, asi akaona dzimwe shamwari anobuda achienda kunotamba, asi kana vari 2 vegani vanenge vachiwirirana. Vanotowirirana. Imimi ndezvipi zvekuti maiti nini muupenyu hwangu ndoda kuzoita izvi basa ramaida kuita? Muupenyu hwangu ndaingoti dai ndawana basa rekutengesa mushopu ndo zvandaingoshuvira. Ndori kana ndakurawo ndane vana vangu ndichishandira vana vangu, but apa ndine challenge yekuti chero kushanda kwacho ndikaona basa kwekunoswera pano pekuti unoti regai ndiende zvekuzvimanikidza unongoshanda wakambonyengedzeka. Moyo wako makushaya kuti mwana uya anani? Moyo wako wakufunga kuti mwana wangu, saka unototadza kutoenda kunoshanda nekuda kwemwana, asi ukaonawo pari settled pekugara unokwanisa kuti ndoziva ndasiya pane munhu unoziva kana pari pako unogona kugara nemunhu unotogara noziva tasara nemwana ndichienda kupi ndichienda kubasa. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Muchikamu chapfuura mai tinovataura matambudziko avari kusangana nawo. Ndezvipi zvokuti zvikaitwa zvinokwanisa kurerutsa mutoro wavakatakura? Zvinhu zvandinoshuvira kuti dai zvakwanisawo kuitika mukati meupenyu hwangu. Mwana wangu deni akwanisawo kuendeswa kuchikoro, ndinokwanisawo kuenda kubasa kunoshanda ndichiziva kuti mwana wangu ari safe. Ndichibva kubasa mwana achibva kuchikoro, whatever ari kugarira ikoko kana anenge achigara kumba zvinenge zvandirerukirawo.
chero ndikafunga kuenda kwandindafunga kuenda ndozoti aiwa mwana wangu anenge ari safe. True, sesu vana amai then takudetserekawo zvokuti kana maprojects chaiwo kuitwa maprojects ekuti unokwanisa kudzidza then wozoitawo zvinokwanisa kupawo mari kuti tikwanise kuchengeta vana vedu, zvinogona kutibetsera. Chikoro sei vana havasiri kukwanisa kuenda chikoro chiri padhuze nemimi? Akatonzi akwanise kuuya here? Pane zvikoro zvakuti makatoenda mukabva maudzwa kunzi mari imari kuzvikoro izvozvo? Kuzvikoro zvavo handina kumboenda, ndaitongonzwawo nevanhu vachiti zvinodhura, handambobvira ndakwanisawo kuenda ikoko. Ndobva ndatongoti nekuti handina kana pekutotangira pacho. Mapamba anenge achidiwa futi kwaari Tino wacho, sipo chaiyo kuti muwachire semunhu anongogona kungomesa anytime. Saka zvese izvo ndinenge ndisina. Mataura nyaya yekuti makaenda kuCRU, mungati here kuenda kwamakaita imimi kwakakubatsirai kugamuchira uye zvamunokwanisa kukurudzirawo vamwana amai pamusoro pekuenda kuCRU? Kuenda kuCRU kwandakaita nemwana zvinhu zvakandibetsera nekuti ndaitoshushikana mukati meupenyu hwangu ndakagara ndichitonetseka kuti mwana wangu sei Mwari akadai, but zvinhu zvakandisimbisa nekuti ndakasvika ikoko ndikaona zviriko. Ndichitokurudzirawo kune vamwe vane vana madisabled kuti vabude nevana vavo, vasavharira vana vavo mumba, nekuti vana vavo paunovharira mumba haukwanisi kushiya nemunhu utozongomva kuti kune mwana akadai kana kuti mwana ashaya anga akavharirwa vanhu tenge tisingazive. Ndotokurudzira vanhu vane vana vakadaro kuti mubude nevana venyu kwamunoziva kwanoenda kunobetserwawo, muchitobudawo muchinotaura ndiri mwana wangu akadai, zvinogona kutibetsera sesisu vabereki. Dzimwe nguva vana vedu vachikura tinoona kuti mwana uyu anofarira kuita izvi, imimi Tino chii chekuti munoti dzimwe nguva pamwe ukamupa bhora ndo anofarira, kana ukamupa foni dzimwe nguva anofarire chii Tino ini hangu samai vacho ndichimuona mumwe wake paunombomupa bhuku chimuti anyore, iye anototi mama ndakunyorawo. Unotomona atotora penso yake anotoibata negumba achitonyorawo zvaanenge achingonyorawo, atoti mama ndanyora MOI, muone uchitotaura naye achitoseka. Chero bhora anogona kutokika achitoonawo vamwe vachikika zvokungodena nawo nevamwe vanenge vachingozvitambirawo. Semwana unotora mwana anda kufara, but zvekutambisa zvacho ndenge ndisina. Mati anonyora negumbu, asi nguva yemambotaura kuti rumwe ruoko runoshanda, sei achizonyora negumbu? Ruoko runoshanda rwo harukwanise kunyora here? Ruoko haakwanisi kunyatsobata naro gumbu, anotomanika penzi yake pakati pezvigunwe. Ruoko haadyi naro futi, anobata nesipunu ruoko rwacho. Ruoko ndo runobata sipunu odyisa nesipunu paruoko, asi kunyora anotoisa penso pagumbu. Akadzidza sei? Akadzidziswa nani? Makazongomona kudaro? Haana kumbodzidziswa, ndakatongomona achizviitawo ega. Nyaya dzana baba vanosiya ana amai kana paita urema tikudziona kwakawanda. Ndezvipimi zvamungade kutaura kuvarume pamusoro peizvozvo? Ndikuda kuti tinoona kuti hakuna mai vangamboti ini ndikuda mwana akadai so, asi tamupiwa tiri vaviri, umwe wangu obva hati iye hazvisi kumuitira obva asiya. Inini kana ndirini zvangu ndakazviitirwa ndakangoti ndakangozvisira kuna Mwari, ngoti hazvina basa, handikwanisi kurasa mwana kana kuti kufunga kuzviuraya kana kuita sei. Ndakangoti mwana wangu ndinochengeta, chandadya ndo chaanodya, kupfeka ndichamupfekedzawo zvandendaita sei, ndakwanisa ndichimbozama nepandogona napo. Nekuti zvokuti urambe uchizonetsana nemunhu kana kuderana naye mashoko zvinhu zvinoita sei, zvinonetsa. Already wamai ndo unenge uine mwana ndo unotoita stress wese. Saka ndakangozvigamuchira sezvazviri, ndikangoti mwana ndoita sei, ndongochengeta zvakadaro. Mataura kuti kuhama dzababa vaTino mbuya vacho vanomuda asi vanoshaya. Ko imimi kwamakaberekwa muri kuwana support here? Inini kwandakaberekwa support ndinganyepa kuti ndinoiwana, asi wani hanzvadzi yaamai nini vangu, asi toriwo kwamai vangu, hanzvadzi yababa nini vangu, hanzvadzi yamai nini vangu ndiyo inotombonditi muzukuru uya kuno, ndotomboenda kumba kwavo vachitondikamfotawo kuti pamwe pacho unenge wakaremerwa. Ivavo vanotombonditi uya nevana kunoko umbovaona. Vakatongofunga kana ndagarisa ndisina kumbonoona kumba kwavo, vanototi uya nevana ndimbovaona ndega. But ndikati ndinopiwa support yekuti chero ndati mwana ruda chakati, hapana. Chero kati mwana ndoda uchienda kuda kuzofambawo naye malong distance, havana havatirimuke. Ukati ndino mari ndikuda kuti ndibetserewo nemari ndimboenda nemwana wemaexercise, havana action yavanoita. Mai vangu vanenge vachitongofonawo vachindisimbisa semwana wakabereka, vaitoti mwana wangu chengeta mwana, nekuti kumashure uku
ndakamboenda nemwana ndichitondaenda kukumba nemwana unenge wakamanikidzika. Ndaenda nemwana baba wangu chaivo vakasvika pakundudza kuti handichengeti mwana akaremara panapa. Zvinhu zvakatondibata muupenyu hwangu. Ndikati mama inini vana vangu hangu ndinofanira ndinavo ndochengeta vana vangu. Kusvika vakazondifonera vatanga kutaura neni ndofunga last year but one baba wangu ndabva kumusha. Wachitotaurawo neni ndikatoshamisikawo. Ndatoti ini vana uchero kumuti nditi mama mwati mana munoda kumbosara naye. Handikwanisa kumusiya nekuti anozoziva pfungwa dzinofungani baba vangu. Sinzi wakati handichengete mwana wakareba. Tinokutendai kuva nesu muchirongwa Twice a Mother. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha.